faka yo. Ai ai wa mukona. Ukuite ndokuba ukuzethe dibangu. Saka ukuite imomo. Ai wa mukona. Kuda ne huku yako. Kuda nayo. Mukona. Kuda nayo. Fete mukona. Nai ai ai ai. Mira mukona. Mira I'm not a theft. I'm not a theft mukona. Ukuite. Ai wa mukona. I'm not a theft. Ushanda panape yo. Ai wa mukona. Saka ukubathe huku. Isitirive permitted vegetarian. Tisina cheka reproduction. Reproduction ekuita sei? Yo huku kuti chakandira. Several times rega no to few days. Ndiwe mpambe. Ai wa ango. Reproduction. Even kuti speech yakaita sei andika. Life is span. Saka tinofamba mune my livestock yese so. Oh, mimi sei usina kutaura muri kugate kuti nditawezo cheka hukudze panapa. Driver permitted by government. Government yipi? Government of the nation. Nation yipi? Very sorry. Very sorry chii. Sorry. Ukuita sorry kana sokuba. Akuti very sorry kuti dzina kuti dzi chekwe reproduction. Very sorry. Atina kuveta zina mukoma. Rara pasa. Rara. Ndabvuma kurara muko. Ndokurova ka wangu waidya iri pe nyanzi. Ai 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 ai. Ndizvo. Aiwa. Ai. Ya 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 ya. Ai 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 ai. Wanzwe here? Ai wa sorry mukoma. Ndangotosave mukoma verizura ndichazite mukoma.